Saka baba inini ndinongogara nevana vangu tu vasikana ivava. Uyu anonzi forget, uyu anonzi future. Forget future. Tumori tutri takadai so. Baba hapana. Aiwa ndinomba yakanaka kugara naye pano vashoma. Eh. Rosa baba takangodai so tiri 3. Saka ndonzusa panyaya magetsi nemvura. Chitopa fambisa Kusenda problem Nga maita zenyu baba mfungu Nga kuza kare kuchipana hapa mnende magara Menga mugeri pano Aywa Nga maita zenyu mfungu Ndeta Ani mazona tizimarano kutitunga miri ya tuto enda pukuti zese zinge zingori kore Sakaro nge kama menda Ani mazona Tafama na marinas Chata nge chako mani
Ah,
chinwani. Eh. Antifana zonita newe foot. Eh. Oone wanawe mkomo mutini ko. Ini ndabata pa white. Ah, papi? Pa white. Pa white ndipangu ndini. Ah, white kule. Ai wa you. White. Pa white ndiyangu. Ah, kule. Nukuta ora pa white ndipangu. Ai wa kana white ndiyangu. Ai white ndi. Ndoto tsinga dizvu. Samura ndide zve. Ndoto ndokudzosera kwangu kwai gara kwa mazayo. Ah, ore ndoto ramu black yai. Eh. Oh, ne man. Padi bo handile. Mai wa bo. Handile. Avalenga ribadeni. Nongwa ribadeni. Hey. Ndoto tsinga rama gwave zvito tapa. Handile. Mm. I don't know what to do. White are you mangari one of man? Ah, white paid oh me. White, yeah. No kind of black man. What kind of black? Yeah. Black. Yeah. Black. Black boy. I don't want to go to the house. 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 Somewhere. Did I get a vision? Vision, yeah. Hey. One of them says, come on, there's a chance to be some of my uncle. Don't know, be silly. Are you going to get up? As a future, I'm going to get somewhere. Forget. Shiri se. Awa da se. Jiri mpozo. Zukufaye. Ah, mpozo. Turuku pa kupuka. Turuku pa pa afgeta. Oh, kune te. Ah, ni ma dire scrape angana no baisa baisa. Oh, saka chicho ka batesh. Ah, you scrape ke. Ni kamba ni scrape ke. Kamba ni scrape. Yeah. Aswa chinunga. Maska scrapers, ah? Aswa chinunga ta soni tshine china zwe. Aswa chinunga. Ah, yo, zwino nunga chini. Ndo tenga chini zwi mani. Te bisa mari. Eh. Chine brass mukati kana eko. I want to know what you're doing. I'm going to go to the house. Tu sais, c'est un peu plus de temps.
wande uchandi funga ndu utauri. You remember me? Nga kufungi ya wane shawuri, nireshe ya wane kufungi. Ndu utauri, wande ya nondi gaya hii. Nimbo fana kwa kugaisha, mwana ndu funga na gaita sewesha. Ganile sklepa yangu zangu. Tano! Mbomombe! Do that! That's my problem. Go back. Eh. Okay. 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 I said, I think I was on a moon walking. Okay, yes, I'm on one. Can you get the kid and look at the rice? Oh, I got the kid. Oh, and the funga could see. Put them with it, much better a mark. You're in. So good to some rook on Amuzino from Bakungo, no one of the Lord Jacob, said Mugarimaka Jerusalem, Mugu Ponasi. Rabanaka, Paganaka, Paganaka, eh? Second, and that's it. Munota ran an academic one on which made the same, but that is, and put you more merriness. Had you put him in more merriness? Nobody suggests Sanit, Magabatanit, Marino Sugunetti. Yeah. I'm going to go to the business. Change it. Mdara yaiti akafunga mari. Akafunga mari. Akana 100 za kwa 149. Yeah.
Saka aienda kumba kwe dododo. Akaenda kuinyanga, akaenda kuurungwe, akaenda kugokwe, akaenda kuvumba ifambira dzodzi dzake dzese. Ana yekuti ndarota vabereki vakafa. Vachinditi pi upfuma yakasara. Sezvo ndiri nomukomana mukuru. Ima ndima mukomana akasara yepama mega mega. Ndiri nomukomana mukuru. Iko munhu kunoudza kuti ndarota vana baba. Vanoti ndipi upfuma pakasara. Ora tadaro manje iyo anenge akupa iyo ndinoita kuvabhadhara rendi iyo. Tinouyine here? Enda unoita iyoyo. Ah, plan yako iningi yakatakwa takwa. Ndo minana yacho iyoyi. Ndoti nini chindoti ndoti chikudi? Ndarota hope. Vana baba vakafa. Vanoti ndipi upfuma yakasara. Ndokwacha. Ora aitia. Okay, ndarota inini. Ana baba vakafa. Ehe. Vari kunepiwa upfuma yakasara. Upfuma yakasara. Nemukwasha. Nemukwasha. Alright. Ungoko bise mari kwonde. Afa mtures. Ah, mdomi. Afa mtures chete. Sai chinzo mumchoti matikenya ndivu. Majesa baba, majesa baba, mafuki dza dumbu. Dza dumbu. Rusambo. Eto tanonzi inonzi. Eh. Mugandi nzwanani. Totano guva. Aiwa paro guva mi. Chinde chimwende munoita iyo. Wo. Mwe munduru dza akawani. Handika. Ehe. To winera. Aiende. Abaza abone kwatara plan yakana. Ndokudala anatezwa ana baba vakafa vakafa ndikurota vachiti chakacha vachiti chakacha aiwa nice aiwa nice yo usaende kure ndiripo ndiripo tutaramba toza tu what's next way forward way forward yeah, I don't know but iyo iyo otoraito kudire ino minana minana tiri boys de minana don't worry ndo minana yacho it's okay. Ndakamuda kubhoira zvo. Ndokubva ndaona hope idzo. Ndakara